Suba
tichinzwa minamato yakatinamatiwa kuna Mwari kudenga. Chinhu chakanaka. Rimwe gore taenda kuyouth conference, minamato ichinetsa chigozha, minamato isingatenderwi zvokunyanya zvokumanya. Takanonyengetera tati havasi dhiramatiki ndokuenda kunonyengetera kwatakandonyengetera kugomo. Tapedza kunyengeta tiri kugomo, takanzwa muspiriti mumweya kuti kunze hakuna kumira zvakanaka, kusaburuka buruka. Ndokusara tiri mugomo, vandokuita vamwe vachinovato mamuripi vasinamata kamani imibata kwasara Charles Inasara nomumwe ari pano mufundisa pana tasara. Tozoti tisvike paya tapinda mumaneti tabatwa nati muri kubva kupi imi muri kubva kwakumana kurubhepi ina kuchota vafundisika ivo rubhepi iyo kuchota vafundisi rubhepi tikati tiri kubva pachikoma nazvakunge tiri kunova vakunamata ikoko katika iyo inonzi situational ethics. Yatikaita pabhasisi nerumati inonzi situational ethics. Katiri kubva kugomo mudungumanidza kana kuchina hatiri kunoona kuti weve apo tura. Wakanga anyora zvacho zvakarashika zvakanyora zvakuti varikuresha muzviripi hapana. Mwari vapisa kachibonamata nagweme zvirashike muzita raJesu, zvirashike muzita raJesu, zvirashike muzita raJesu. Andimogadzira hana dzeidzigodzwa shoko mumavisa. Hakuna zvachira pambadzo dzarapanapa, hakuna zvekitivha, hakuna kusina varoyi mazangu. Kuchirungu kuna varoyi vane moti, kumusha kuna varoyi vatraditional, kumission kuna varoyi vari missional in nature. Asi wakati umweya akaona zvikapedzera kufundisa vanhu. Saka indoriyo mweya mazuva nouku, ndoriyo mweya. Ndoriyo mweya. Vari kuvogeza vanoziva kuti mufundisi achaenda kuno kuna madhorobha kuti papurupiti.
oshokeji na kana mtu mpasha hizo njia maana kana kana kwa tatu hizo hata kuna chakama dawa Musotwa wa mali atatishumira agutishumira tugomba fatwa iyo bintu waba natsuke tose timese zariya bambi fundi simutiswa bako uya kunoperi bako turoba fatwa neshobora babo